Ashiperimushe muri Zimbabwe muzara nezuro gift Ostallos Siziba anowa former spokesperson webato Citizen Coalition for Change aiwa anouya akabhipa akauya akasangana naIdi Mnangagwa face to face akati aiwa zvamakuita izvi mava kujairira vanhu sana vena mashoko aiwa takaona nezuro aiwa nezuro vanhu vanga vakajamuka nokuda aiwa kuchengetwa kuri kuitwa vanhu veCitizen Coalition for Change musungwa aiwa vachinyimwa bell not for subscribe or like otina on the bell icon tipinda mu the news day mwenyekwa muchinzi former Citizen Coalition for Change Zimbabwe spokesman Ostallos Siziba gives warning to Emerson Mnangagwa and ZANU-PF official on street protest. He was speaking at the Harare State Court after 78 party supporters including leader Jameson Timber were forced back to remand prison without a ruling on their bail application. The ruling is now expected on Thursday. Sando mashwaru kuda panapa zvinzi aiwa vakanzi aiwa kesi yavo yava kupostponewa nemusi weThursday unova musi wa27 zvakava zvakabata vanhu vakati chii chakadai kuti vanhu vasina mhosva vanhu vari innocent vanenge vachingochengetwa muusungwa vachinzi aiwa munozouya musi wakati munozouya musi wakati muri Zimbabwe vanhu vanga vakatsamwa vakati kana vakasanzwisisa tichapinda mastreet top protester tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aOstallos Siziba pinda comment section medu sana no subscriber kulaika channel tena on the bell.